vanhu vanzi tavatageza shawa nhasi tavatageza shawa ndifana kuti honai kumberi kwose vaivati tageza shawa inini kumba kwangu bondeka ranga ka4 pamwedzi ka4 vaenda mande kuzambia vodzoka chitatu china vorara friday vodzokera mukuona vodzoka sunday saka inini bondi rangu kanga kari kamwe chete paninga pawiki pamwedzi ka4 andaita bondi vachiramba vaitaura kuti ndakaneta ndofana kuti honai saka muda kuti ndirarame nei inini zvokuti ndinodanana namapuranga handidanani namapuranga ende futi azibiti musapote muchiti kana muchiudza mambo nyaya muchitaura zvinhu zvekunyeka inini handirare navo ka4 kavari kutaura nemambo ndokuti hanzi vanoti ndinorara navo ka4 hazvizivizvo ndinorara navo kakawanda baba kakawanda kwete ka4 inhengotiwo pamwe pavari kutaura pachoti hanzi ndakaenda kubhodha ndikati mudumbu munhu kana akatadzirwa but ukamupindura zvakanaka anorasika pekuti anofanirwa kubata nedivi ripi obatirira kudivi rakashata chete here anobata but zvichida zvino akasanganisa zvinhu 2 bonde haachariwana 1 pasvondo 6 days hakuna chunhu 26 days pamwedzi munhu asingazive mukadzi wake ndo zvichemo zvinozokurumidza kuti munhu akungoti mudzimai wangu pane zvaari kudini zvari kuita amunetse kubatwa kuti muri kuitei kana isusu vanhurume ndo zvinotibatisa chete izvozvo kuramwa murume pabonde kana kuramwa mukadzi wako pabonde ndo panobva nyaya yese kuti munhu azikanwa kuti pane zviri kudini zviri kuitika. Ini ndinonzi Charles Zimbiti. Ndauya mudarira mambongezi. Ndakamhangarira mapuranga. Pamusoro pekupinda mumba mangu. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Nzimigo ndinzwa. Ipai mapuranga bhuku. Mapuranga first name ndiani? Barnabas. Ini ndinonzi Barnabas mapuranga. Ndauya mudarira mambongezi. Zvidaira zvandiri kumhangarwa naCharles Zimbiti. Ndichidaira zvandiri kumhangarwa naCharles Zimbiti. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndinosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Nzimigo ndinzwa. Pamai vagere pakati penyu ndiani? Amai mugere pakati apo ndimi ani? Ani? Biola Njiva. Ndimi mukadzi waZimbiti. Yuna. Biola Njiva. Pape Butoni. Indonzi Biola Njiva. Ndauya mudarira mambongezi. Kuzopupura nyaya iri pakati paZimbiti namapuranga. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndikataura makuhwa ndinosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Nzimigo ndinzwa. Rai bhuku. VaZimbiti makasununguka kupira dare nyaya yenyu pirai dare. Pamusoro mambongezi musi wa28 July takarara kumba kuma4 kwakapinda message saka ini zvangu handauda kuti ndiona kuti message ndei saka pakazoya vamwe vaigara kuseri kwemba yangu saka pakazo kwachena pakazobuda amai vachienda panze ndipandikazotora foni yavo ndobva ndavhura foni ndobva ndaona foni yakanzi mamuka sei dedi
ndobva vanzi madrinks ako ndakatengesa. Saka vasati vabuda ndakabva ndatora foni yangu inini ndobva ndavhura foni yavo ndobva ndangotora ndaona makanyorwa zvakawanda ndingoti tatata handida kuda kuti ndikwanise kuforwarda sezvo nguva yanga iri pfupi. Saka ndakangoti forwarda manga mune makataura zvakawanda munhu. Vachinodzoka vakandiona ndakabata foni yavo ndobvanzi mabatiro efoni yangu ndakati aiwa haikonai kuti hanharo ndichaona kuti zvii zviri kuitika mufoni ndobva ndakataura ndakati inini musadhirite mainformation iyi iri mufoni menyu, musafe makadhirita zvinhu zvai mufoni menyu. Saka ivo havana kuziva kuti pane zvimwe zvandacapture. Saka nekufamba kwenguva kumashure kwese zvinhu zvedu zvaifamba zvakanaka kubva last year. Muzekenzeko wakazotanga muna February this year. Saka muna February umwe ndaiona vachichata stereki nguva zhinji. Nguva yekudii vaichata indoenda kunorana half 8 vachichata vozouya vochichata kuti 2 bedroom. Saka ndipo vakataura kuti kuZambia maloji akachipa. Ndobva ndati honai ndobva ndatanga ndobva ndazongenda kuti magumazo tichaona richave zerendi nokuchata kwavaita. Pamberi apo ndobva kwazouya muna April ndobva kwaya madrink nokuti amadzimai angu aenda kuZambia. Saka zvimwe zvinhu zvinosarira mubhazi wopfuura kuenda kunana zvichava neperi ngwako. Panodzoka bhazi masikati wotambira zvinhu zvezvo zvayakunda. Saka pavakamutambira zvinhu zvezvi zvakasara vakaya nemakokora ma2 liters nema1 liter nemabragas. Ndobva zvanzi makoko aya ndava mapuranga. Ndobva ndati ina handitengese zvinhu zvemumwe murume panapa, handitengese zvinhu zvemumwe murume. Amauti vakanozvitengesera kwana Gatsu ndoko vakazonozvitengesera. Saka disitaisapuraya matakishop ese ari ku42 nemamwe mashopu ari paGatsu pai nekwamuza. Ini vaiti vakaya nazvo ndoenda ndinodhirivhara ivo vachinhingiri vachidhirivhara unokumwe. Pakazoti pakati apa ndobva vanhingirika ndobva vauya ndobvanzi tavatageza shawa nhasi tavatageza shawa. Ndobva ndati honai kumberi vose vaiva vachitageza shawa. Inini kumba kwangu bondeka ranga ka4 pamwedzi ka4. Vaenda Monday kuZambia vodzoka chitatu china vorara Friday vodzokera vokonaka vodzoka Sunday. Saka inini bondi rangu kanga kari kamwe chete pawiki pamwedzi ka4 andaita bondi. Vachiramba vaitaura kuti ndakaneta ndobva ndati honai saka muda ndirarame nei. Vane bhegi rangu nefriski yavo yavaita kurapa vaenda kuZambia. Saka ivo vari kutaura kuti yakabiwa mubhazi. Asi kana vanhu vari mubhazi vanenge vagara pamasiti vakafuga vasifirisi yako vakatsamira kauri panhingana. Saka ivo vakataura ndakavaridza pasi panopinda napo papaseji noukobvu hwavo papaseji vangararera. Uyezve pasi pacho vakanga vakawaridza chipasi apa mubhazi kuti vazofuga firisi. Nanhasi bhegi ravo nefirisi iyo handisati ndazviona nanhasi. Ndinoti ndakabvunza bhegi rangu vanochena amai vane hasha iva vanondichena miri ndikuonaka. Vane wigi izvi zvandikutaura zvakanga zviri mufoni pandikazviona ndichiverenga ivo varipo. Zvakanzi dedi ndigire wigi yangu yandasiya. Wigi kana uri mubhazi inenge iri musoro. Ko wigi yakazobva sei musoro ivo vari mubhazi yotaura kuti dedi ndigire wigi yangu. Kureva kuti pamwe pane vamwe vari kumaroji kureva kuti pamwe ndokwakasara wigi iyoyo uri kuonaka. Inini ndakatanga ne$18 ndichivatumira zvinhu maswits apa ndichita mukando. Pane zvinhu zvangu zvakasara kuwarehouse. Ivo vakataura kuti zvakasara kuwarehouse neutsotsi hwavo vakataura kuti zvakasara kuwarehouse. Kwasara matishu nemaswits nemilk box 1 zvinhu zvine $47. Saka zvakasara muna kuma21 May ndobva ndataura kuti kuamai vana zvinhu zvangu vaindichena miri. Ndobva pamwe pavakazotaura kuti vamapuranga vakati vacharikavha zvinhu zvenyu. Saka nanhasi zvinhu izvi zvazvisati dzarikavhira. So ndirapera ndopavakatotaura kuti ndichakutengerai zvinhu zvenyu. Saka ini ndakangomira kuti vamapuranga sezvo zvinhu zvasara kuwarehouse. Pawarehouse panokiyiwa
hapana munhu angatora zvinhu zvemamwe mabhazi vachinoningira. Saka zvinhu zvangu zvakasara kuningira ikoko. Kwazoti musi wa18 chii chakazoitika baba pazvinhu nyaya yenyu chaichaira baba chii chakazoitika? havana kuzorika pazvinhu zvangu. Zvinhu zvangu havana kuzorika. Musi wa18 vakauya vachiti ndiri kunzwa mudumbu. Uri kuona ndiri kunzwa mudumbu sondera ndakurara navo. But pavakauya pacho vane katauro kavakawacha mumba havanochiyanikira mumba vanochiyanikira panze tumatauro twavo. Saka tauda kuti tichirara papera 4 days ndipavatsvaga tumatauro toti ndibva kutishaya ndibva tatitoreka kukamukayanikapo zvakanzi ndeke shamwari yangu anonzi Derek. Takati kokumba mangu kari kutsvagei kamboyasei mubhegi mini handainetsana navo handairovana navo kana kumbonetsana navo handairovana. Kwazoti musi wa3 September unoyu vakaya nevamwe vari mukumba amai vanongoya nevamwe vari mukumba kuzvandisingazivi vachipinda naumba mangu vakandidzinga musi wavakaya nevari mukumba kwangu. Zvakanzi ndambotaura nevari shuwa ndakabuda ndichidya ndakaenda mubedroom ndakaswera nenzara handazombodya chikafu. Zvaitaurwa mama handizvizive zvakataurwa mama handizvizive vakabva vabuda ndobva vaenda vakuenda ndobva vatora matisha angu. Takati kumuritakura matisha angu tawirirana here kuti mutakure zvinhu zvangu. Vakabva vangoramba vachienda havana kudzoka vaenda. Kwozoti musi unowu kwakauya futi varume 3 musi nhasi Friday. Musi weTuesday kwakauya varume futi 2 nemotikari naivo vakasvika vakapinda mumba mangu. Vanongopinda mangu vasina kukumbira nokuti vanondishora. Vakasvika vakapinda mumba saka ndakatendereka nokuseri ndida kuona kuti zvii zviri kuitika. Ndokusvika ndabva ndapinda mumba ndokuona ndibva ndabvunza nakati indonzwozi zviri. Ndikabvunza kuti imwe munotione zvii zvakanzi tiri mumaloni. Ko kana muri mumaloni ko zvambo kunyora zvokuti firiji TV zvapinda papi apo. Saka vakauya nevanhu vavanyora maasesi eloni kuti inini kana watadza kubhadhara loni zvinhu zvangu zvozvazotuturwa nezvikonzi. Mvumo havatauri zvinini vanongoita zvinhu zvavo zvomusoro wavamai vavo. Saka vanhu ivavo ndofunga zvinhu zvangu zvakatonyorwa handizivi kuti zvii zvakaitika havashandi amai avo. Ndinotoshanda ndaitovapa mari zvese pese ndaivapa hapana kana kuti ndaisara nacho ndaiswera kubasa nenzara. Pakatotanga mei yokutondipandiki $20 July yeyo. Saka handizivi kuti inini ndizvowo here pakurarama kwokuti unongoita zvemusoro wako. Ipapo kuenda kwakaita kuZambia musi wechitatu kwako vakaenda zvehasha havana kana kutombondioneka. Amai vavo ndakatovaudza ndakati ndezviri kuno amai. Vakati vataure kuti vasaende futi kuZambia. Amai vavane nharo vanongoenda kuZambia havandioneke. Kana vari kuZambia vanenge vari online vakabva muno hapana communication but kumashure kwese last year taicommunicate but kumwe kwese hapasina communication hapasina kana communication amai vavo. Ende tine vana 2 kana kuti vabvunza vari kuZambia kuti ko vana vamuka sei varara sei hapana. Vana vanoita grade mumwe watoita grade 2 mukona vakaenda Monday vodzoka chitatu. Vana vechikoro voenda China vodzoka Saturday. Ini ndiri kusara nevanhu ndichiriritira vanhu. Ndiri kusara nevanhu maupopotera ndiri kusara nevanhu. Saka ini ndinohombohwa ndikabata mufoni mavo mapuranga ava chii chenyu aina mapuranga ndahukama nawo vapinda semba menyu mubusiness renyu motobvunza hadzina munhu vandiza nokuti ivo vangachitengesera vapanana zvinhu zvandisingazivi. Ekutanga akayakumba amapuranga vakati zvinotengesa zvinhu zvichavano zvakanzi shanga tengesa mabrothers avo zvisina mvumo ndakazoenda ndakaudza ana tezvareni yangu iyi hapana action yavakatora. Takazoenda kwasisi vausvo ndakapera vakanobvuma umbohwa kuti anoti aenda tichinorera kumaloji ndokumbira aregero sisi pamberi pomurume wavo vakatobvuma vega kuna sisi vavo kuti ndezvandaitira murume wavo ndakakanganisa and havana kana kumanikidzwa kana kunzi vangonzi munini taura zvawaita mafambiro awaita. Indo maibhuru ndibva ndazovaratidza umbohwa mufoni urimo zvese vakaverenga ende vakanyara nayo ende nenguva dzacho dzavaichata kana vari kuno kuZimbabwe vanenge vachichata pane pamwe pamwe pakanzi hatisangane pagasi vamapuranga vanogara pamuvhovha. Saka ndofunga vaida kupuhwa mari here mabrothers anga vatengesera vamapuranga handizivi kuti vaidei pavaitaura kuti hatisangane pogwagasi nemudzimai wavo. Saka ini umbwa hwangu ndinowo pafoni
Zvanozvika baba tirega tiri kuna mama. Haikumirwe ka. Haisi yedhaka. Munhu ane nyaya iri kutaurwa ndevamapuranga pamusaka payo mudzimai aripo. Kana maimbotaurana muchitamba, muchitaurana muchijoka, muchidini kunoku kudare. Chinhu chinongopedza nyaya ida kungotaurwa zviripo zvoonekwa kuti zvinoita here, zviripo here, hazvipo here, totaura zvinhu zvinodii, zvinopera. Vamapuranga manzwa zviri kutaurwa nababa vaZimbiti, vari kukuakuzai pamusoro pemukadzi wavo. Munhu anopedza nyaya mudare mukadzi, ndokuti ndiye anenge achihuriwa kana achihuriwa, kana zviripo kana zvisipo hazvipo, wotsanangura. Handiti amai tibatsirei pamusoro inini amapuranga ava ndikuvaziva ndikondakita wemubhazi. Ndikutaura nababa mameseji wakamaona but inini handizivi, ndaita se ndaitaura navamapuranga, ishamwari yangu yaitaura navo zvekudanana. Izvi zvemadhiringi chii, zvekusiya madhiringi kubhazi nekuti ndizveshuwa madhiringi anosara, ende zvematishu avari kutaura ekuwarehouse, matishu akatosara zveshuwa akatonzi atakurwawo nerimwe bhazi rekuHarare. Even mukadzi wamapuranga akatotakura nematishu avo neavo vavo. Inini zvokuti ndinodanana namapuranga handidanani namapuranga. Ende futi azibiti musapote muchiti kana muchiudza mambo nyaya muchitaura zvinhu zvekunyeka. Inini handirare navo ka4 kavari kutaura nemama. Ndokuti hanzi vanoti ndinorara navo ka4, hazvizivizvo. Ndinorara navo kakawanda baba, kakawanda kwete ka4. Inhengotiwo pamwe pavari kutaura pachoti hanzi ndakaenda kubhodha ndikati mudumbu. Lecho handina kutoti mudumbu ndadzoka kubhodha muswa ndadzoka kubhodha. Ndakaenda kubhodha iri musi weMonday, ndoba ndazodzoka iri Wednesday. Mudumbu wakatanga kundirwadza yatoo Friday. Saka ndinganzi ndarwadziwa nemudumbu wekubhodha here kusvika ini ndasvika Wednesday ndozotanga kurwadziwa nemudumbu musi weFriday. Kwanza adzimai vangu taenda kuna Maiguru. Handina Maiguru tirera munje zvekubvunzira mama. Kureva kuti Maiguru kana vachitaurwa mukoma wenyu kana kuti mudzimai wemukoma wavo. Aiva ndisisi. Ndisisi wenyu. Sisi vangu. Kwanzi makadaira kuti haashuwa. Pamusoro nechanga sisi vangu vakanditi munin'ina murume wako ane hasha. Saka ndanchikumbirawo nyange usina chawakatadza, nyange une chawakatadza, ungokumbirawo murume wako chiruregerero. Ndokukumbira kwandakaita ruregerero. Rwei? Rokuti shamwari yangu handiva nemameseji avanawo. Ndivo vari kuti unodanana namapuranga. Saka ndo pandaikumbira ruregerero kuti sori vakashandisawo foni yangu. Yakashandisawo nguva yakareba sei? Haina nguva yakanyanyoreba, ndeyekutanga musi wa12 kusvika ipapa paukazoona mameseji achona. Mwedzi uri? July. Muri kupi manje? Aishandisa muri kupi? Mameseji? Ndifoni aishandisa muri kupi? Tiri kuZambia. Achishanda nawo mapuranga? Vanowanda vamoenda nawo kuti ndebhazi vana? Vanenge vari kupi pavachatiwa nawo ipapo? Vanenge vaende pamapuranga. Vanenge vaenda kuloji nemukadzi wavo. Ngozi mukadzi wavanofamba naye ichiende everyday vanenge vari vese. Vanenge vane mudzimai wavo. Saka shamwari yenyu yotora foni yenyu yakutaura nemunhu ane mukadzi wake kuloji. Zviri pamutengo here? Zviripo, ndopandaikumbira ruregerero. Foni yenyu mimi yoshandiswa. Ava vazofunge sekuti iri mune wenyu. Pamwe yake yefoni yambo kushandiswa kuchata une wenyu. Havazofungisi kudaro. Lambo ashandiswa foni yenyu mimi nemunhu kuti aite izvo zvakadaro zvoita. Vamapuranga vanozviziva here kuti joki ravo harina foni, vaishandisa foni yemunhu. Ndozotoda kupa munhu mhosva zvichikwete, ukaona une motikari yangu iri panze apo, mukawanikwa muchiba muinayo, hazvina chitsotsi.
mhosva yaparwa totoripisa munhu muno totoripisa munhu mangwana tozoti aiwaona wakazondidai iwe ndakazonoripiswa kwamambo nenyaya yekuti wakanga ushandisa foni yenhingi yemukadzi wemunhu ezvino ndakunomiswa paperi pati rina manyanga manje hariputirwe mangwana anosvika handiti mapawa hakuna chinhu chakashata chinodarika zvatiri kutaura pano bhutsu dzenyu vamapuranga towanikwa ndakadzipfeka kononzi ngatitsvagei ndoti aiwa bhutsu ndedzaamapuranga aiwa tiri kutaura munhu ari kuba panguva iyoyo akapfeka bhutsu dzaamapuranga vamapuranga ndoda kunzwa mashoko kubva mumuromo menyu muri kunzwa nyaya ina vazimbiti nyangwe dai ndanga ndirini ndaishora handiti mapawa ndokakanga kari kekutanga here kutaudzana pafoni negirlfriend renyu patinoti munoti foni ndo dzandaenda ngogara ndeyaiwa foni dzadziri nyowani ndokakanga kari kekutanga here kutaudzana pafoni kuti murasike kuti idzi nhamba dzokushandiswa nemukadzi uyu hadzisi nhamba dzake idzi iye mukadzi iyeye mamusiyirei angadai auya pano izvozvi 2 minutes anga akutotiudza kuti aiwa handisiri ini ndivo amai ava aitaura naamapuranga ndobasa redu anogara muchego asi apa akaenda kugwera asi chinonzi chatting handiti kuexchangera kweinformation nefoni saka makachata kusvika kuti ava vealarmed ivo ava vasingaone mistake yavo kuti you agreed to zviti nazvo here inzwai vamurangano motamba mombe toda kunovhima handiti ndotora 303 yangu ndokupai mobva manobatwa unzwa batwa mapocha handiti imotiza futi yangu yonhongwa kuya anouya achisungwa nayo ndiani muridzi wayo amai vatoda kuti tisavanyareka ndekuti kavanyara varigona kuuraya musha wavo iwo musha wavo usati wasvika pekuti upe vanofanirwa kuremekedza murume kuti uende kuzambia kuda kwemurume kuti muite zvamunoita zvese kuda kwake murume handiti mapawa saka vanhu kana makagarisana pamba muripo tu handizivi kuti vakadzi munokurumidza kuzofunga kuti ndaabheta kudarika murume wako chirudzi hau unotanga bhizinesi tinavo vakadzi vari kurana mabhizinesi munomu handiti akuti vakuti mhoresane zvitanda kana akandiona unodaiso but $50 yekutanga achitenga maairtime ndeyangu ndobva akutenga $100 akutenga 1000 handiti atokoshiwa hazvisiri izvozvo hazvisi kana panhu pasina kufamba zvakanaka seipapo you were supposed to agree once sorry baba mwana handauziva kuti mubhururu wangu patora foni yangu ndo zvaanga akuita foni iyi zvakamira zvakadai vanhu vemutemwa nazimbita vanosangana nezvakawanda zvinodarika zvatiri kutaura pano vanozvaandastenda kuti munhu kukanganisa kunoitika nemunhu handiti mapoa bhazi muri kubhadhara moga kuenda kuzambia kondakita bhazi harisi rake munhu wemuraini wamunongoziva takafanana anogara mustriti umo imi munogarawo mustriti iyo but munodzikisira murume to such an extent kana muchiita zvinhu zvakadaro zvakashata munhu kana akatadzirwa but ukamupindura zvakanaka
anorasika pekuti anofanirwa kubata nedivi ripi, obatirira kudivi rakashata chete here, anobata but zvichida. Zvino akasanganisa zvinhu 2, bonde haachariwana, 1 pasvondo, 6 days hakuna chinhu, 26 days pamwedzi munhu asingazive mukadzi wake. Ndio zvichemo zvinozokurumidza kuti munhu akungoti mudzimai wangu pane zvaari kudini, zvari kuita munetse kubatwa kuti muri kuitei. Kana isusu vanhurume ndo zvinotibatisa chete izvozvo, kuramwa murume pabonde kana kuramwa mukadzi wako pabonde, ndo panobva nyaya yese kuti munhu azikanwe kuti pane zviri kudini, zviri kuitika. Vamapuranga kukudzosera nyaya hondo iri kutaurwa apa iyi iri kubudikidza nemi, because patinosinetswa nenyaya dzakadai tinoenda kuEconet kana kunyora tsamba kuti vanhu ava pandiri kukubvunzai ndepekuti apa pamakanga muchitaura nyaya idzi kutaura nemadhesi ari apa ndo pamakatanga here chete kutaudzana munyaya iyi nemukadzi uyu. Imini ndokubvunzai zvekare, munodanana here naamai ava varapa? Tisati takukutsvagai isusu kuti vanhu vanodanana, so hatinoda kukutsvagai, tinoda imimi vaviri, ndimi munotitaurira kuti ehe takadanana naamai ava. Vanhu vasina kunyorwa kaunzi Madam Zimbitika pamhanza kana kuti pamahembe dzavo. Monyenga ndo vanofanira kukuudzai kuti aiwa inini mai Zimbiti ndiri mukadzi wemunhu, kuenda kuZambia hazvirevo kuti tese hatina varume, ndine murume wangu. Because isusu panozobuda nyaya yekuti vanhu vakagara vachinyengana tinopabata, hatikurirwe nenyaya dzakadai, so taita dzinodarika abenongani muno dzevanenge vachiramba vakabata, vamwe vanenge vasingachatotaura. Asi tinozozvibuditsa pachena kuti right, ini makatanga kutata muna July muchienda sekutaura kwenyu handiti ko June uyu murimo muchitaurirana 1, muna May murimo muchitaurirana 1. Nyaya dzerudo dzirimo hadzishayikweka. Yes. Pamzorera. Yeah. Ine ndinonzi Barnabas Mapuranga. Ndinoshanda kuTrip Trans inobva kuShavane ichienda kuLusaka. Mai Zimbiti ikastoma yedu sekutaura kwavaita. Mubvunzo wandoda kutanga kupindura wamandibvunza mambo wekuti unodanana nemukadzi uyu here? Yes. Mhinduro yangu ndeyekuti kwete, hatidanani. Ndokubva mabvunza mubvunzo wechipiri mukati kutaura kwakatanga rini uye kuchigumira papi. Zvambenge zvadii kuti mushandise foni iyi? Wakazoziva kuti yakanga iri mistake here kushandisa foni? Yes. Chekutanga haina kuva mistake kushandisa foni yaMai Zimbiti. Pandakapfimba munhu avari kuti shamwari yangu, kana Mai Zimbiti vaine ndema kumba kwavo kuna vaZimbiti, ngavadzidze kutaura chokwadi. Pandakatanga kushandisa foni yaMai Zimbiti, uyu wavari kuti shamwari yangu mumashoko ekutanga, pakati munina wavo, iye akanditi ava mukoma wangu, foni yangu haisi kushanda zvakanaka. Ndinokumbira kuti zvatapfimbana chihure ichi mambo chandu kutaura nonzi nemukadzi. Chihure chedu chekubhodha wakunaika. Zvandati ndikurukure newe tikawirirana zvatawirirana. Chindipawo namba dzako. Foni yangu inini haisi kushanda zvakanaka. Saka ndanchikumbira kuti timboshandisa foni yavo. Hazvina kuipa. Udofo unowanika muvanhu. Handina kubvunza kuti vakoma vane murume here kana kuti havana, kuti zvichazokanganisa imba yavakoma yamai guru zvakadii kumberi. Tiri mukushandisa foni, ndazobvunza rimwe zuva ndakati nayo iyi foni yatiri kuramba tichishandisa iyi, munhu uyu haana murume here? Ndinayo meseji iyo, ndakata zvokubvunza iri meseji pafoni.
maiguru havana murume hazvizokanganisa imba yavo here udofo uye wandakaita paenda zvikanzano takawirirana kuti timboshandisa foniyo ndikati nechikonzero chei ndiri kubvunza wandodanana naye nechikonzero chei foni yangu yanga isiri kushanda nekuzotsvaga sekutaura kwamuri kuita mama kunotongwawo nhau nekunodiwo tinombogarawo nhaka tichiona dzevamwe ndokubva ndazotsvagawo nhau kumashure kwemudiwa wangu ndokubva ndawana kuti aiwa akanga aine munhu waaidanana naye panguva yandakamupfimba waakanga asiri kuda kuti akashandisa foni yaakamutengera uyu wandiri kudana naye atengerwawo foni yeboyfriend yake haasi murume wake hake iyo boyfriend weinenge ini saka anokwanisa kubata foni yaakatenga achitsvaga zvaanotsvaga pafoni yegirlfriend yake ari kutya uyu kuti foni ikabatwa newe akatenga foni ndinozonzi ndadherera munhu akanditengera foni hatisati tarambana hatisati tasiyana saka kushandisa foni yamaiguru kuti uyu asaone mashoko atiri kutaura asaziva kuti ini ndavepowo paurere diri ndo zvakaita kuti ndishandise foni yayo yamazimbiti mashoko erudo anotsanangura rudo vazimbiti vangadaro vakaona akakura zvakadii kana madika akadii akataurika pafoni iyoyo kwete usiku chete kulusaka kunyange muno ndaitopanana appointment nadheriwe yekuonana muno ndikakutadzai mameseji angu apa mama ndaitobvunza kuti maiguru muna mai olga here izvezvi ndiri kudawo kumuona ndiri kupinda mutauni tiri tese apa tine kastoma yatiri kuruka regai ndimudze kana achikwanisa kusiya asiye auye totoonana tichitoshandisa foni iyoyo foni iyi ndakaishandisa mambo kwete zvamungafungidzire kuti zvidiki zvokuti chandinogona kunzwisisa panguva inoi zvokuti chandinogona kunzwisisa kusvika pari zvino chiri kuratidza nhema dzingabuda dzekuti kana vazimbiti vaizokwanisa kuita hasha ndakanzi munin'ina panapa ndiri kunzwa kuti ishamwari shoko rekuti ishamwari ndiri kurinzwira pami nei maiguru vakanditi munin'ina iyo iri shamwari totaura zvese zvatinotaura kumafriends vanozivana vabvumirana kuti vashandise foni handina kuziva kuti pane dambudziko riripo vazimbiti vaona zvavaona kana kudai ndandiri ini ndaizodiwe zviri pachena ndaifanira kuva nemubvunzo ndaifanira kukadzika nazvo ndaifanira kuda kuzoziva kuti zviri kufamba sei asi pakushandiswa kwefoni neukama huripo ndo mamiriro azvakaita kwete kuti ndinodana nangu namaizimiti kuti kumba kwavo vakuchinyima nabonde vakukanganisira nabhizinesi ravo hazvisanganisire inini mukati zvinhu zvamaizimbiti zvikasara mubhazi chero kastoma kana ndikabudisa foni yangu ndikaisapo ndikakuendesai gurupu rekambani vanhu vandinochengetera zvinhu ndichidzoka nazvo ndawana kastoma kwandiri pane kuti mudzoke nazvo kuno zvinogona kusvika zvashota zvingarasike kana mati mawana kastoma kutengesai handina kutanga kutengesa zvinhu zvamaizimbiti ndototengesa ndotakura mari yemunhu ndosvika ndomupa zvinhu zvakasara kuwarehouse zvakasara zvikatakurwawo nerimwe bhazi rakaenda kuharare kubva tatowirirana nevakomana vaye kuti vachadzosa munhu ava vakapa zvinhu vakataurira naye akabvuma mhosva yake kuti akatakura zvinhu akamutengesa asina kuwiriranawo nerimwe bhazi anga akutobawo kubva vawirirana kuti vachadzosa mari ndokurikafa kwandakataura inini kuti ticha kwete kuti ndicha isusu sebhazi tichadzosa zvinhu zvenyu nokuti zvakarasika zviri mumaoko ebhazi kwete kuti ndaida kuzorikava zvinhu zvavazimbiti nokuti kumba kwavo kwaita chinedzo saka bhebhi wangu angazonetswe nemurume wake kumba kwake hapasiripo paiva nenhavo asi sekastoma kunyange kastoma yedu ikarasikirwa nebhegi isusu tinoita matano tinotora matano ekuti toona kuti kastoma yagutsikana tadzorera here tawirirana kuti tichasangana pakati nepakati here kana kuti todzorera mari yake yese kana kuti bhegi rake zvezvarangariri nezvokubasa tinoita pane kanyaya ikataura nonguma maizimbiti tsanangura iti vari kunyembera zimbita kataura kakaziwa chiwa kakazodii kakadii
Tauro iri pamusoro ino. Tauro iri taitorigezesa. Ndobva rasara. Andinoona kabhegi kangu aka. Ndobva ranga ritori. Ndobva ndangosvikawo naro chabva kubhodha sanasandi. Ndobva ndariyanika mubhedroom medu mune laini padenga pemubhedroom. Ndobva ndangoriyanika padenga papo. Saka patava nguva yanga yada kuita bonde mandiko akanditi tauro chii. Ndobva ndati handiradheriwe nderamenyasha. Ivo vakuritora futi hanzi ndora munopukutisa ikoko namapuranga mwe. Vanzi midheri unomuziva here? Vanomuziva. Dheri wandimuzive. Dheri wamuziva? Dheri wandimuzive. Asi vari kunzi munhu ini dheri wandimuzive. Mune wamunoziva here asiri dheriwo? Ndinomuzive. Ende futi kana panapo muri kuona panapa pamachatsaika 4 AM, quarter past AM malichata. Murikuona asi dheri wega. 4 AM takarara kumba asi dheri wega. Kuma 20 past 8 kai vanenge vari kumba. Kwete dheri vachichata pafoni. Quarter past 4 vachichata mamukasei dheri. Asi dheri wega. Dheri anogara kulife isi tinogara kuforiti. Saka dheri vanozopinda pavaiti ndiudzirewo kana quarter past AM, quarter past AM zvirimbo pafoni. Dheri vakupinda papapa dheri vapo nenguva idzi kana makazvitata apa vakanga vari kupi apa munhu takatorara munhu vachitochata kuti ndiudzirewo mukaka wangu please quarter past 4 AM. ngatimboti paishandira mashoko apapo ekunzi pakuchata ipapo mashoko ari kuita kuti murambe nyange vaida mukaka kuna baba munini kuma4 vanogona kunge vaitaura navo vachitoziva ndikutaura ndiri inini. Pane pamwe pa9 o'clock vakanzi okay pamwe blazer vadzokere 27 to 10 vari kumba vari kuenda here 26 to 8 kumba vari kumba. Ndichauya kubhazi ndichitora zvinhu zvangu kuona pamwe pacho ndibvanzi okay kwozoti pamwe pakanzi iwewe ndiwe unoziva saka ndakakunyengerei iwe ndiwe unoziva ndiunzirewo mukaka please zoshua mukaka yaisara ndi quarter past 4 dzekudzoka kumucheka kwozoti pamwe pacho apo kanzi please mukaka wangu 12 mungii zoshua mukaka yaiuya zoshua iri mumaplastic quarter past mungii bvanzi nabi sha ndatengesa mabrothers ako nefodra zoshua zvinhu zvakanga zvakuya zvakawanda handauziva kuti zvinhu ndezvauya vachizvichitengesa mabrothers ndichitongoti stafu yakuwandisa nestafu yavo yavainhingiri pamwe panapa pakanzi namapuranga panapa 24 past 8 ndedzekusengeza zvakanzi asi nhaiwo kumurume uchati chii nyaya iyi tingafarise zvipi tikadii asi pane danger pamberi apo bvabaswa question maka matatu tikabatwa sekubatwa kwavaitwa nhasi 24 past 8 dzakusendi vari kumba so no kutaura mudare tinotaura tichiteedzera vanhu kuti vari kuti chii but nzeve dzichinzwa maziso achiona ndopanozobva mibvunzo yamuri kutaura iyoyo handiti uyo musikana anowanikera mai anowanika seakanasa haapoka ndaikukumbirai kuti mudzoke mudare naye nokuti hatida anozochema neumwe toda kuti umwe neumwe amire nezvake iyeye tinoziva zvatinomuita kuti ataure chokwadi chake sekungotaura kwamungiita chenyu vazimbiti nyaya kana yakamira yakadai so hatigone kuiita toifinaliza one day haibude. Muri kubvunza mbunzo yakanaka kwazvo apo kuti uyaiti tikazobatwa ndingacheme kubatwa neboyfriend rakafanana nemi pamukadzi hazvibude. Nyange ukandibata zvinengei ndotongomirira kuvhika nekukanda ndote chingoziva kuti pandiri kusangana nemunhu uyo anogona kufunga zvakati because anotodanana nemunhu wani handiti but iyi imadyikana ine third part
inoda kuti titore mukadzi iye tomuinterviewa anotitaurira the truth. Pamusoro wezvindidi varingira muri kutora information yangu ngatishirewo ini pane panda kubvunza zvangu pamusoro ino hakuna cross border anoshaywa foni kana even kambudzi zvako kana even chaiva macross border ane mafoni tu zvosvika tivazoshandisa foni yemudzimai wangu hakuna cross border anoshaywa foni. Vatotaura wane chikonzero havana kuti anga asina foni handiti ko apa pavanenge vari zimbabwe inonguva vari kumba zvese izvozvo havana kunge vazviziva kuti muchazozvibvunza. Atipedzere tsvimbo kumakunguwo hanga dzichizouya nochi vanhu zvachinotaura mibvunzo yamuri kubvunza apa muri kumhanya nayo stereki. This is not the right time. Ndiani? Aiwa timbovanetsekera uyo here atimbovanetsekera atika imwe nyaya yakafanira muno baba munhu akauya muno achiramba kuti ndane mukadzi kudana nemwana wake andika aita kudana nemwana wake sikaikosa zvozofoni kwai mwana wangu akushandisa foni achichata nani gare munomubva anzvenga nyaya ndobva mambo vamboisendera vaisi izvezvi kwakatsvagwa mwana vakonana maine munhu we zvikwanzi wakanononyembesa kwamambo iwe uchiti kwanzi unodana nemwana wako inini uchidane achachengeti mwana wayo zvakunetsana macho chinzwa ya senyaya yakafanira amai yangu ndiyo mzwa 3 dibonga pasina kuda kuchipatara next code munobata visi